So Nube finally apologized to Tinashe Maposa. I think it has been like 4 years. Tinashe Aitika, but anyway, let me just read the apology. Tinashe Maposa, I'm truly sorry for everything that happened. I know that saying sorry cannot erase the pain, disappointment, or hate that I may have caused. I take full responsibility for my action and for the impact they had on you. Please forgive me. It was never my intention to hurt you, but I understand that intention do not change the outcome. If I could turn back time, I would do things differently. I value you, I respect you, and I deeply regret my mistakes. All I can do now is sincerely apologize and hope that one day you can find it in your heart to forgive me. I'm genuinely sorry. Iri ndo timu karaitumwa kutuka Tinashe Maposa. Ndo timu raimirizika singatomboite panyaya dzamaititi naTinashe Maposa. So Nubu panapa handisi kunyazoziva hangu kuti sori yacho yabva nekupi. It's still confusing to me kuti all of a sudden musikana angodecide kuti sorry Tinashe. Ari kutaura kuti Tinashe was right here. Maititi was wrong. Aitumwa kuita zvinhu zvisiri zvona Maititi. Kana kuti zvaaita. Let me not say kuti aitumwa because handizivi if aitumwa here kana kuti aisatumwa kana kuti aingoita because aisupporta Maititi. But anyway, a lot is just not making sense. Kuti apology yacho is just plain apology. Apology yechi ngataure kuti I'm apologizing for 1 2 3 pai pandakakutuka ndakatumwa kana kuti ndakafuririka kana kuti Maititi ndaisupporta Maititi so ndakapesa nangotaura zvinhu zvisiririzvo pamusoro pako. Zvinhu zvacho izvika ameno, I don't know. Pamwe ako apologize akuona kuti panapa ndinogona kuzongosungiwa one day nebullying yaita iyoyo yaita Tinashe Maposa yacho. So which means kuti apa ari kuti Maititi ndakazoona kuti Maititi vangu vari wrong. You were right. Taikutukira zvinhu zvisipo. Mukona manje zvatinenge takuanalyze tinenge takuona kunge ari kutaura kuti zvinhu zvaimutukira Tinashe anga asiri wrong. And she's apologizing for that. Pari kuti I could have changed the uyushu. Ari kuti zvoni if time could allow her, she could turn back time. She would do things differently, which means she would keep quiet and not tuka Tinashe and not say Tinashe wakaba or Tinashe wakazodai so because Tinashe nyaya yake ndeyekunzika vanhu vaimutukira kunzi wakaba mari wakaita sei later on tete Mildred vakazouya vakati Tinashe haana mari yakaba. Maona manje nyaya yacho iri panapa. So it's so confusing. Munhu kana achida kuapologize ngauya kana iye Tinashe wacho kwaariko kwachiona apology anoiona sei apology. I mean, I don't know, but the apology is just plain, it's just something else. And this here dai anyatso explain nyaya yake zvakanaka yasvika zvakanaka kuvanhu, otherwise hatisi kunyatsoitambirawo nyaya yacho pamwe Tinashe actually remember nyaya dzacho dzaitika. So I think let's just say musikana apologize ndo zvikuru, ndo zvakakosha kuti apology yaenda kuna Tinashe. How Tinashe is going to take it, I don't know. Because Tinashe hasi munhu wesocial media hatombozvipindire pamwe haana kutomboiona, hatozive kuti kwatoita apology kuseri uku because Tinashe haana kumbobvira aita zvinhu zvesocial media since munhu who doesn't care much on zvinhu zvokuitika pasocial media. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panyaya if you're still a subscriber, please make sure that you're subscribed. A road to 50,000. We are almost at 42.